vamwe vari kuti tiri mugore regudo, vamwe vari kutaura zvakasiyana. Kuona panapa pane inonzi cyclone Geza iri kunetsa. Vanhu vakambocelebrata pauya cyclone Chabangu yaivhiringidza opposition. This time around akudyiwe rinopisa. Mburi yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pamberi naAdvocate Nelson Chamisa kana kuti unofarira Advocate Nelson Chamisa, ita kuti ahoyi iko zvinezvi right now in the comment section. Panapa ndiri kusangana this post yandiri kuona iyi yanga yandijamba hamutondiregererawo, but inini munoziva kuti I'm good panyaya dzekuanalyze zvinhu izvi manizvi. Right, Advocate Nelson Chamisa vakabuda panapa vachitaura kuti happy days are coming and his time is the best. It is God who makes nations giant and great. God will make Zimbabwe giant. God will build Zimbabwe great. I rest my case. Ayo zvinongonakidza so. Utayewa kani. Unoza tunongwa pane zvinhu zvokuti unongoona zvinhu zviri kungoitika so. Obva wangotsikira. But obva wazobudisa pane zvimwe zvokuti happiness imwe you can't hide it kana uchiiona kuti alright zvasvikawo kwavari zvakuitika. Unawo vakuvhengidzanawo. Vakurova unawo ikoko. Kuona opponent yako ichibvunda so. Iwe kana neni ndinobva ndatonzwa manyemwe ndosanga ndichiti kana uchinge watondoona uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikani. Ndiri ipapo ndaona vaJob Scala. Papa ina chaziye kubva pakangonzi Mandela pavakasungwa papa vakudzoka kuti Mandela. I don't know kuti chicha akuitika, unenge watowa ugwara here kana kuti chi, handisi kuti ndikuchovera vanhu bozi vanhu mune system yekuti munoziva aiwa mimi ndimana hanzi tunhaidzirwe motanga kuningirikana muchitunidza vanhu kuti vanetsane. Handisipo pakudaro, but vanhu veCOSVA vabuda vakati vibrant pro-democracy activist and former Zengeza MP Honorable Job Scala have thrown his unwavering support for Comrade Geza and war veterans. He said, "We are ready for a signal from war veterans. We fully support any progressive minds that have the people interest at large." Ndo mashoko abuda pa COSVA. Ipapo Job Scala bauya zvikanza imi vanhu veCOSVA ndine muromo wangu ndoga ndozvitaurira. I'm receiving endless calls here being asked kuti zvanyorwa neCOSVA ndizvo here. When I know nothing, why don't you call me first to find my real position? Handisi mombe yevhu inotumirwa. I'm on my own. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura vaJob Scala vakuvhunduka kuchikoko. Nangu handina zvakawanda ndinyanyotenderera kubva pakangonzi Mandela ameno zvaakangodzoka aitwa mudharo. Unozoti suwa madhezi aya pachinzi ningirikini idhongi rinototi pachigayo rinoti oho madhezi aya inozoti atoma suwa mazuva iwa. But ameno politics dzemuZimbabwe regedza vati it's dead game. Pamwe zvichida vanombokutsunya nzeve nepinjisi, vombokutsunya chakadaro nepinjisi, zvinoitika you never know. Saka vanhu vanenge vane zvakawanda zvavanenge vachifesa mukurarama umu. So tiri ipapo pane chimwe chitsamba chiri kufamba ichi ndechekupenga. I think it's very important kuti tingosiyana nacho. Hanzi zvoni suspension of Comrade Constantino Chiwenga as ZANU PF second secretary. Saka vari kuti hanzi akwanise kuita acting jinja. Meno zvavanga chitaura zvekupenga. Tsamba iyo ndeyekunyeba, it's fake, that's all I can say. VP Chiwenga ndo acting president zvamanje. Kana mune vamwe vari kuda kuzokuudzai kuti ndo acting president, endai munoudzwa ikoko. Isu hatisi tikwanisa kuzviteerera panapa because tatonetawo futi nenyaya yezvinhu zvisina nebasa rese. VP Chiwenga is the acting president. Ndatopedza nemi so. President akaende ichilema vavhura hombe vari kunoatenda SADC summit iri kuitirwa kuTanzania. kuZimbabwe I don't know kuti dzakaitwa ngani vasingatombouye. According to the Zambian foreign ministry iri kubuda panapa, President akaende ichilema will travel to the United Republic of Tanzania to attend the joint summit of Southern African Development Committee SADC and East African Community EAC heads of state and government scheduled to take place on 08/02/2025 in Dar es Salaam. Vari kutoendawo ikoko vakaenda ichilema kuZimbabwe. Tisati tatomboona vachiuya kubva pakangochikidzirwa paya panenge pakunetsa, but zvinozonyadzisa. Amen, ndotombogara nditombobvunzawo vamwe zvangu chiti kana mega munzwawo kunyara here kana kunzwawo kutya muchiona zvinhu zvakadai so zvakuitika. But who am I to judge for other people? Who am I to say zvinhu zvakaita sezvi? Ini ndingoripo pakungotaura zvendenda toona. Ndingoti vaichilema vaswera Zimbabwe. Amen, ndizvo here. Pamwe ndiri kukanganisa kutaura. Ndo nyaya dziripo. And a lot of people were asking me, hanzi une magroups here, all those questions. Ndina kana group andite zvemagroup. This is the people's channel. Vanhu vanosenda zvavanonzwa kuda pano paKulian TV panhamba dzinenge dzichibuda pascreen. Ndo zvazvingori and we don't select and tinoto receive
a lot of audios, just that tinototora nguva chiti tichimateerera kuti timaskana tichidididi ndosaka muchizoona tichiita tichiramba tichingomakanda vanhu vanonge zviri kubva kupi vanhu vanotaura so kana uchinge une something to say ndakutoisa number pascreen izvo, so vanoda kusenda maaudios mutaure muchindiudzawo anything that is happening kana uchida kukomenta about anything, but zviri zvamanje manje sare makateerera iyi audio of the day ichasara ichiplaya panapa, mundiudzawo zvamuri kufunga panapa in the comment section. Zvamanje manje I rest my case. Varume pashata apa paipa madhara edu aya kana vaona njuga dzarema vanenge vada kushandisa vanhu, zvinhu zvavo zvikatanga kusafamba zvakanaka vada kushandisa vanhu. Isusu taakuchita matruzi ekunzi tivabatsirewo kuvavhurira gepu rekuti vamwe wavo vaone kupinda. Kana nyika ichingotongwa nechinonzi ZANU-PF bedzi, hapana chakanaka chinobva chakabuda. Hakuna chinobuda kana ZANU-PF iri kutonga. Takabatsira kubvisa Mugabe, tamubvisa vakatiurayira vakoma vedu nevanina vedu nehanzvadzi dzedu. Izvozvo vakudzoka vakunoti watosora nekoko kumba kwavo, vakudzoka futi vakuti vabatsire futi kuti bvise Mnangagwa tiise Chiwenga. What are we going to benefit from that? Chii chatinowana? Varume ngatiedze kushandiswa mana. Regai zvibaya neko, regai zvibaya nezvega zvega, kuzvibvisa nezvega zvega, zvigopinza nezvega zvega koko. Isusu ngatirambe takanyara tigoona kuti zviri kuenda kupi. Nguva yaMwari chakwana. We are fed up nechinhu chinonzi ZANU-PF. Dzese imbavha, Chiwenga wacho imbavha, Mnangagwa imbavha. Iwo mahovheterenzi acho futi imbavha futi. Saka hapana chakanaka chinombobuda. Ngatisiyanei nawo, ivo ngavaite zvinhu zvavo. Anti vakatiwo ndo vane chimoti, ndivo vane zvese, ndivo vagadzira constitution vada kuibvisa. Kana vakada kubvisa constitution yacho vakada kusaini zvavada ngavaite ivo. Isusu hatinei navo, hatina basa navo. Dai Geza vangarawana vane musoro pakabirwa maelections vakadai vari vakataura kuti no mudara abira maelections, ngatimudii ngatimubvisei. Vangu vakanyarara pesa. Saka nazvo zvazodizvo toda kukumbira kuvanhu vagovabatsira kuti vabvise Mnangagwa. Ndezvokupenga izvo. Isu chinonzi ZANU-PF hatisina basa nacho. Vauraya nyika, vaondonga nekupa hama dzavo mabasa, nekupa hama dzavo mari, vachidya mari, vaita zvavanoda. Isu voda kungotama instruments kushandiswa. Ivo avesa rumhanya 2030 vautodya ivavo, vautopuwa mari vari kudya ivavo. Apa ndimakaona vanga vapiwa mafoni. Vachipuwa mafoni zvinzi namudhara pindai imomo musocial media macho, munetsa nemusocial media macho imomo. Iye Chiwenga wacho futi ari kutengwa kuti vake futi vanotaura kuti hanzi pasine ED 2030, pasine ED 2030. Varingo vadya mari. Isusu tifa nenzara. Kutengerwa tumbwa mumhanya murodhi mumotanga kuti hanzi ED ngabude, makadhakwa netumbwa wana chifa nenzaro. Makapuwa zvimared guardian zvimazambia. MaZimbabwe nguva rayo meni. Ingwa time Southern Africa kuno maZimbabwe ndo vanhu vakadzidza, ndo vanhu vane pfungwa dzinoshanda. But apa tista tozwa worse. Tista worse. Zimbabwe ne problem yekuti ine vanhu vane nzara, saka munhu angopuwa $20 checho nzita zvakati akutongoita. Izvo zvita semunhu wataura kuti hanzi maveterans akuda kuvapa nengeni nzvimbo dzimba, takuda kuvapa mari, vakadzi maveterans toda kuvapa chichi. Zvese zvikuda kungosoftana, ngazvisoftane ngazvipane nezvega mari ikoko. Isu ngatingomire paside tisiyane navo tigotarisa kuti vachata sei. Dzimbwa dzevanhu idzi. Imbwa pasina Geza wacho, pasina Mnangagwa wacho, pasina maveterans acho ese, because akatadza kuti sunungura. Montaura kuti maveterans vana vana rutambure, maveterans vana varorana vazokura rutambure. Asi vanosiya vatambure vachidya. Vasiri kudya ivavo ndo vanotanga kuti ngabve. Nyaya ingori pabende kuti vauda kuti uyo akabva Chiwenga agopinda netimu rake agokwanisa kuondonga futi semaondongera akaita kuHealth, ndokwada kuti aondonge futi agokwanisa kuondonga nyika yese. Saka hazvishande kwatiri izvozvo. Isu takamira edu pati, takamira napurezidendi wedu zvaanenge atizotiite nozvatinoita. Icho chinonzi ZANU-PF icho nekupesana kwawo ikoko ndezvavo ikoko. Moti kana manyokosana mauda mozoda
kupotsera kumacitizens ezimbabwe makuti tibatsire. Hakuna zvakadaro. Iye angavhuma kushandiswa mhino yake, avhuma kushandiswa mhino yake. Marombe evanhu aya, masitupeti evanhu. Ngavaite zvavanoda. Ngavaite kuZANU-PF kwavo ikoko vagokutosora nagoitana sei, ndezvavo zvavanenge vaita izvo. Imbwa dzevanhu dzakamirira chamisa. Dzindombwa chaidzo imbwa chaidzo dzisingazivi zvadzinoita, basa rekuuraya nyika. Chavabvisa ivavo moisa iye nhengekeni wenyewe moti gudo kana rapinda gudo iroro rapedza futi kudya chibage munda wese, rapedza kudya chibage munda wese, muchariti futi ngarebve futi chingoramba chingoshandiswa, vana vasina kusununguka venyika vachingoramba vachingochema. Chaora mani chinonzi ZANU-PF chaora.